Shadrach ne Abednego. Shadrach, Meshach ne Abednego wakakandi wamugombale shumba. Saka izo akaitika manji. Shumba yanga isina nzala. Mwala akaigutisa jiji uyu Shadrach, Meshach ne Abednego ndiye anga ali kumashira shuru. Mulchi mulukubonga tanyiro mulukubadza sinichi mwali mwalotanga kubonga kaimozi aiwa chibumira Champions League breakfast. We are the champions. Rise and we are champions. Shine City is champion breakfast. We champions. On Capital 100.6. Of the world. Sebulungura azobuda sichasi. That's a top set that is a notion. I don't know what they are. Tom Dana. Always do that. You don't always do that. Tom Dana, we are going to touch our needed one now. About the Bible and what the Bible says. I want to talk about Abraham, the father of faith. In these days, my brothers that we live in, we need faith like Abraham, who went to a land that he didn't know, but he took God at his word and he followed God. Can I get a witness in this place? I want to talk about Jacob. His name meant supplanter. But when he wrestled with God at Bethel, he was given the name. Don't go cut them channel to go in the advert. Don't go in, but then we continue. Of faith right now. I read. We're stepping into the key of faith right now. Are you ready? Here we go. Now I want you to declare it right now. Say to God, I did go see go see go see get up on my face. Oh, Baba. She got money up on my face. Oh, Baba. I don't go behind my back. Oh, get up on my face. Baba. I did to see oh, it was easy to go to see I did to see oh, to see get over my thing. I did to see oh, I won't let you go. Bless me. Walk with me. I won't let you go. This is something awesome. Coming from your main man, putting together with me. God bless you. Life isn't about waiting for the storm to pass. It's about learning to dance in the rain. Let's dance together right here on Capital 100.4 FM. We're going live on our Facebook page, Capital 100.4 FM, in just a moment, right here on the Champions League breakfast. And let's get to appreciate your presence as well on our WhatsApp platform. You're right there.
Morning to you, Mama Chinawa. It's good to know that you're listening to the radio. Rogers Chitanga from Epworth, Sandra Kache from Rua. Good morning to you. We see you right there. We appreciate your presence. That is on our WhatsApp platform. Shine Petros from Kenzima College, Stonebridge. Good morning to you. We appreciate 0719-100-404. That is our studio WhatsApp number. It will get you straight to Capital 100.4 FM. And of course, in a moment, we will be live on our Facebook page, Capital 100.4 FM. We going live in just a moment. So we get to understand with Evangelist Trymore Muparinga talking about wisdom right here on Capital 100.4 FM. It's all about wisdom, all about everything. Tifla Nunzi from Avondor. Good morning to you. Mai Chiwaya from DZ2. My Stock in Kwazana 4. Nigel from Kumayadi. Simbarashe Chimbo. My Jack from Cheetown Passporto. Good morning to you. Clive Buta in Avondor. Linda Hanyani Norton. Mrs. Mutimba from Glodina Park. Shaiman Domingo in Norton. Stanley. Oswald Bushonga Domboshava. Panashe Kulue. Highfield Andrew Koti. Dombaramari Epworth. Maimu Nyagu Fio. Shazi Sharon from Rugare. Good morning to you. Chennai from Oxford in the United Kingdom. We see you. Tonde Kajese in Mutoko. Maggie Bipa North Park School. Good morning to you. Okay. Millicent from Manyame. Good morning to you. We going live on our Facebook page at Capital 100.4 FM in just a moment. So we get to hear much about wisdom. You wake up to Tinashe and Patisani on Capital 100.4 FM. Only one morning show with me. Capital 100.4 FM. Are we live? 24 minutes before 9 o'clock it is our time. We're live on our Facebook page, Capital 100.4 FM. And of course, it's a Monday. We say this is Recovery Monday Morning Motivation, where we get to inspire each other and motivate each other on the 26th of June, 2023. Evangelist Trymore Muparinga is in the studio this morning. Good morning to you, Evangelist. Good morning, Tina Shawai. No, they're doing great. Thank you so much for coming through. We spoke about keep moving and a whole lot of other things that we spoke about. Today, we are talking about wisdom. Take us through wisdom until 9 o'clock. Thank you so much. As you know, wisdom is the principal thing in life. In every area of life, you need wisdom. Knowledge, but what is wisdom? Wisdom, it is the right application of knowledge. Knowledge, but how to apply it in the right manner, right time, it takes wisdom. So wisdom tells you what to say, when to say it, how to say it, which is level why? Because there are times that vanhu vari kuita zvinhu zviri right, but vari kuleka wisdom yekuti vari kuzviita panzvimbo isiriyo nenguva isiriyo nezvikonzero zvisirizvo. So wisdom inoda kuti munhu azive kuti zvandiri kuita izvi nyangwe zvakanaka, is it the proper or the right time. I always tell people kuti breastfeeding nyangwe yakanaka ichikurudzirwa kuti mwana apiwe mukaka, but mwana anofanirwa kurumurwa. Kurumurwa kwemwana pamukaka kureve kuti mukaka poisonous. So know that there is another level yakuda kudyawo solids will move from this kuma liquids. So there are times yekuti chinhu chiripo ichi chakanaka but chiri kuitwa nenzira isina kunaka nenguva isina kunaka. I respect the ministry ya Christ Jesus. Jesu ministry yake airana with wisdom. Jesus aita with wisdom. Remember, he was the lion of the tribe of Judah. So as a lion, are so brave and a power, he can do a lot of things. But also, pani pai manifestor, pai presenter as the lamb. Kurati pani nguva inoda boldness, pani nguva inoda kudzikama, inoda kuzvinini pisa. Depending the time, because there are times I know a memory shumba vazvese, but yes, angasiri shumba vazvese. Pane paita why? Because pane issues asikade power, pane asikade strength. You can actually even gain zvinhu zvakawanda uchibehave like a lamb,
than kudai wa behavior as a lion. So wisdom does not cool the man. Kuti pari zvino haaparuda baiginya, pari zvino ingopfava, pari zvino. There are times that my marriage here anobreka munhu akaleka wisdom. Why? Mwe munhu vanogumburana vanotadzirana. Murume unyatsoona kuti mukadzi wangu apatadza and ari kuita nharo. Instead yokuita give in nengoti sorry, so that at another time unozoonesa munhu asisina hasha munhu anogona kuzonzwisisa. But there are times yekuti unyatsoona kuti level remunhu ikaya nyangwe atadza but anongashandisa wisdom pakudai but inini nekuti ndiri mature ndine wisdom I give in, not sorry. So wisdom inokupa kucontroller, wisdom inorana marriages, wisdom inorana business, wisdom inorana even ministry. Kuparidza chakushoko raMwari. Ukapiwa shoko Jesu paaiparidza, Jesu akaparidza zvimwe zviri so complicated. Aitaura nyaya dzekunga hana calling. Aiparidzira vanhu nyaya dzekumunda. There was a farmer akakanda mbeu kutanga asitaura zvekudenga unge drama unge nyaya. Why? Ari kudhila nevanhu vanga vari into farming vasati that mature kuunderstand zviri more spiritual. So aibvisa vanhu palevel ripasi. Unati kana une wisdom as a great teacher or if a great minister, you know the level of your student. So I will present nyaya sezvairi, uno present nyaya iri mu level yemunhu wauri kudzidzisa kuti azonzwisisa zvairi. Unodzidzisa munhu nyaya hombe, but why download pa level yekuti agone kuibata ichiri diki, agone kukura nayo. Ukatarisa even medically kana vana chiremba vachirapa vana vadiki, mishonga yevana inonaka, inotapira because vana vanzwise kosha value yehealthy. But zvakuru zvinenge zvichingovava because mukuru ane maturity ane level yekuunderstanda kuti zvakanaka zvinokosha. So in life wisdom is the principal thing. Kuita chinhu chakanaka nguva isina kunaka, nguva isina kufanira, apabude result yakakunakira. Jesu chaiye ari Mwari aberekwa naJoseph. Matthew 2 Mwari vakataura statement kuna Joseph, torai mwana mutize naye. Mwari vanotaura message yekutiza, the mighty God. Vakati torai mwana mutize naye because Herod is after the child, aroda kuuraya mwana. Ndimwari ane power, aigona kuti Herod afe ipapo Jesu ongotanga kurarama. But pane wisdom dzakashandiswa naMwari kuti aite sekunge ari kutiza. So there are times yekuti you give in. Une power, yes. But kana une wisdom, pane paune behavior sekunge usina power. Yes. Nekuda kwokuti uri kuapply wisdom, nekuti une result yauri kuda, yes. It is so powerful, it is so effective in life. So pane nguva yekuti munhu akasava newisdom, wisdom ineka slight line ka difference neutsotsi. Munozara kuti pakagadzwa mambo David, munguva yamambo Saul, Mwari vakatuma Samuel akati kuna Mwari, so akaziva ndo zvandoda kuita anondiuraya. Mwari vakaronga kanenge kachitsotsi kuti aitora mbudzi uite sekungori kunoita sacrifice. So akaona uchienda nembudzi azive kuti pane umambo uri kuenda. Kureva kuti Mwari hazvina kuti vanotya, vanototyisa, vane power, but pane pavanoita give in. Why? Because vari kushanda newisdom, understanding my effects azvo akaitwa pasina wisdom. So ministry ukatarisa yaJesu waioperate in wisdom. Jesu paakamuka kuakafa, vanhu vakatanga kupiwa message vakadzi. Secret iripo haisi kuti inyaya yekuti vakadzi vari so powerful. Nyaya makuwa vakadzi vantaurisa. Saka aitoziva kuti ndikangoudza mukadzi zvafamba. Yes. So munhu akatanga kutongoudzwa parizarese nemukadzi. So Jesu waioperate neskill. Besides kuva nemweya mutsvene, besides and everything, aiva neskill. Ndakatodiscover kuti even munhu unogona kuva nemari asina wisdom, munhu angona kuva negreater position asina wisdom. Look at Solomon. Paakakumbira wisdom, he was already a king. Kurati akatoziva kuti umambo uripo ndehwenhaka ndezvekusiyirana, but njere chaidzo dzekuti hana chinhu chapana. So there are times yekuti munhu anofurirwa neposition kuti because ndakashifa to this level, saka hatina imwe wisdom yanicha-respecta. Look at these guys, very sorry, vekushaya vechisubmarine chavo izvi, mabillionaires vanhu vane mari dzavo, ranking yelife ine zvimwe zvese, they're at the top. But paidawo ngo wisdom ingoita give in kuvanhu vane knowledge yekuzoti chinhu chakumana experiment hachina kutestwa bo, but vanhu vakatofa, mari dziripo. So money haisi guarantee yekuti munhu ane wisdom. Munhu anogona kuita chivindi baba achikuenda kuchiyadzwa kanotora madiamonds akaita mari, but kuramba uine mari hazvidi chivindi, zvoda wisdom. So wisdom inopreserve, wisdom inochengeta zvinhu. So nyaya hombe mulife ndeyekuziva, ndeyekuva newisdom. Ukava newisdom unohandla ma-issues elife in a better way. Munhu akashayiwa wisdom unoparara. Bible raku rinoti the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ukaona munhu anobura uchi achishandisa moto, achada umwe uchi mangwana because ari kupisa nyuchi. Nyuchi dzinoruma but dzinogadzira uchi unonaka. So mulife iprinciple iyoyo. Kune zvinhu zvisiri bo, but zvaunofanira kutreata bo
nokuti zvinokugadzirira zvinhu zviri bho. Amana ndiri kunzwika papa. Nyuchi inoruma inokukuwadza unotofa, but ndo inogadzira uchi. Saka nokuti unoda uchi, kana wakubura uchi, trita nyuchi zvakanaka. Uchizvati inotoruma but ibate bho. Saka maprinciples elife. Kune zvinhu zvisiri bho, but zvinokuitira kuti zvinhu zvako zviite bho. Yeah. Saka pamwe pacho vanogona nevanhu kutoona hazvisi bho, dhila nawo, yetu uri kutouraya future yako. Why? Because zvinizvo zvinogadzira uchi. So tine vanhu vari kudya uchi izvezvi nekuda kwokuti vane nyuchi dzavakabata musha. So in life haisi yese nyuchi yakazokuruma, imwe yakazokugadzirira uchi, iwe gona kudhila nayo nyuchi. Right. So wisdom inokupa kuunderstanda kuti pamwe pesa hapasi pese panoda fight. Aiwa, pamwe pacho panoda kubatana zvakanaka neproblem yako. Nekuti at the end inokuberekera chinhu chauri kutsvaka, chinhu chakakunakira mulife. So wisdom is the principal thing. Ukaona sandati wisdom inenge kachitsotsi mbishana. Ukaona kana nzenza kubawa. Dzinotoziva kuti une mukadzi kumba. Iniwo ndine mukadzi saka pana chatakasiyana. Saka chii chaanongotsvaga? Anotsvaga tumwe tumahints turi missing. Unopiwa tumwe tunazviwa turi boso ukawa dzedzi. Unongofira kadzedzi kaka. Unorohwa mari. Unozana kuti omana zvinhu zvokuti hazvina nebasa rese. But unonzwawo kachiremerera sokuti chimudhara. Hazvina kana dinisterek, but unotoroveka. Kangori kawisdom kanongoshandiswa kuti aiwa ndochiri missing mari. Hachina basa sterek, but for the meantime ndochaari kuda ndochine basa. So wisdom inoita kuti uachieve mulife. Wisdom inoita kuti zvako zviendeke mulife. Wisdom inokupa kudzikama. Wisdom inokupa kupa neboldness. Kune maissues mulife ukatarisa murume anonzi Nehemia aivaka rusvingo. But kuna vanhu vakamuti yakuno timbotaurana Sanballat naTobia timboita debate yenyaya yako yakadii. Zvikanzi I will not come down because I'm doing a great thing. Wisdom inokupa kufocus nezviri great uchiitwa zvisina basa. Nyangwe zvichikupa mbiri. Dai akaenda kulenda akanogara nawo akanodebata nawo akavakunda. Aivakunda but aimisa time yekucomplete construction yewo yaaita. So there are times yekuti kana usina wisdom you become a champion in a wrong area. Kana usina wisdom uno-celebrate kunzvimbo kusina ine life yako nedestiny yako. Unobigwa unokudzwa but kusina chauri kuita mulife. Nenyaya yekuti hauna wisdom. Wisdom dzinokudza kuti izvi zvine basa, izvi hazvina basa. Wisdom inokudza kuti izvi nyange zvine basa but hazvina basa for this time. So kune zvinhu zvinonakidza but wisdom inokudza kuti nyange zvichinakidza imboignore. Ita zvisinganakidze zvinocreata kunakidza kwakakura for your future. So wisdom iprinciple yekuti ukaimisa mulife hauna kwaunoenda. Kana ukaachiva ukaenda pamusoro unokasika kudzika. Bo chinokumaintaina uri ipapo. Mwari unosimudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro namachinda. But paunogara namachinda panoshanda wisdom. Apashandi ungoti takaya nenyasha pano takaya nenyasha pano. They need skill, they need understanding. Vanoda contribution yako. So wisdom inokupa security, wisdom inokupa protection. I was related to this joke. Oza munhu kana ane shungu dzana dzekufura shiri ukada kuipfura mutauni kanomara pastate house haina need yekuwanda. Because changoitika ndechekuti ukaonekwa ikoko une record ndiwo watoshiri. Unochinja nakuita shiri. Ndiwo watoshiri. Ndiwo wakutopfurwawo. So which means there is a place yaunofanirwa kungoenda. Kune association inokonzera kuti uine respect. Kune imwe association inoita kuti munhu ave successful. Havasi vese vari successful vakazvitsvaga. Vamwe vacho vakatsvaga kuzembera vanhu vangori successful. So wisdom inokudza kuti aiwa wakuru hatingangotamba same team kuti akuchagova rinani. Iye kuti andinoona neyo matongo ndakati sometimes you're right but ukanyatsoanalyze munogona pedzira matongo acho nyinyi. Because mure mangotorana team reara TGS rega rega. Pandowanika pound pandowanika usikusimudzirane mulife. Panobata ndoti murako munokuwara. Life yakuda exposure yakuda kutsvaga. So wisdom inokudza kuti aiwa border yaso pakaperera nyika pani kumwe kunogona kuendwa pani zvimwe zvinogona kuitwa mulife. So wisdom chinhu chakanaka, wisdom chinhu chinokusimudzira, wisdom chinhu chinokusvitsa kure. Wisdom inokuudza kuti nyaya iyi nyangwe iri yechokwadi imbonyarara. Why? Because chokwadi chakanaka but hachina kunaka for this moment. Matthew 17 verse 9. Jesu achitaura nevadzidzi vake patransfiguration akati vision yamaona musaudze vanhu until the son of man arovererwa pamuchinjikwa. Which means zvamaona ndezvechokwadi but it's not good for now. So kune imwe truth chokwadi nyangwe chakanaka with wisdom chinombonyarara. So tinoona noti haya zvino chiri chokwadi chinozvidifenda chokwadi chakazodai so chokwadi nyangwe chinzi chinovaka chine vachinouraya. Chokwadi nyangwe chinzi chinobuilda chine vachinokuvadza chikataurwa pa wrong time.
So wisdom, that includes the right time to apply things, the right time to say things. And they choose and what you live rakamira say. Munane wisdom, moon, and gonna bend lamun at palevo in the moon, Nekakuti, Okazuar reasoning capacity moon, Paneta Naronewe. Panipon on the Saguti, your moon, wrong. 11 are understand the but Nishamuza this other way, you could have gone up greater. So Tinevano at no underrate or the pass, but Vakaloda Varimu level, you could isuka share wisdom to not sing go. But in your hand, they put with wisdom, you understand the level you moon, and the wisdom, Pakuta Chino, Chakanaka, Pangoya Kanaka to the right audience. As a minister of the word in Chitara, I know what I should tell you of change. No one has kind of change. So whenever but no release a message, you don't find that understanding. You could munesa funge sen, muna end of church sen, kuna nasinga zero, asanga mat. Sakune message is very sensitive. And munaka kutora court ikako. I don't want to say a matter of opinion. I choose. I'm going to say I buy zakat. Zichida mfundi sianga to correct, but audience ya kauza manji. Abasipa level you understand that you understand. So I respect the rate when I'm a vertical change. When I'm a program, but TV no under 18, don't try this at home. They know what is dangerous. Children are kuona, but in that gareta ambulance, it's not recommended for those no under 18. But it's not tomorrow watch it chenda. Apana do under 18, apana kuti zodi. Not you damage people instead you could build the one. Nekuda kuti auswita in consideration kuti monesa afunge sewe azive sewe anakukura kushika pa level yako. And koma ipafanya I wisdom ipapa. How then do I know kuti do you want to say wisdom yacho ndizo zia kuti wisdom yacho? There are many ways to acquire wisdom. Number one, have a teachable spirit. You want moyo kudzidza. Ukavane spirit full of I know, why say blockage to the wisdom. Amen. Knowing more is not knowing all. There are people anoziva zvishoma, but zvishoma izvo zveowa muzvizhinji zvauinazo. So this one way, knowing more is not knowing all. So ungangodaro uchiziva more, but hauna all. Kutosiyana kama wedze ndo zvazvinotoreva. More na all zvakasiyana. Zvizhinji nezvese zvakasiyana. So unogona kuziva zvizhinji but hauna zvese. So gara wakavhura door kuti I can learn from people. Kuna kuti chese chawaita vanhu vakakriticize vakutovhura kapage kedefense. I want it right. And sometimes uri right, but audience yauri kuadressa haumbofa right kwaya because I reason nesewe. So you waste time. Oza kune nyaya dzaunodza kudefenda you waste time because uri kudila nemunhu ane reasoning yekuti asati asvika pamafungiro ako. So pane dore wisdom even teachable spirit. Dore mwere wisdom you pray. The book of James knows kana pane asina kuchenjeri must pray unto the Father. Upiwe the wisdom from kune mwe level ya wisdom. Iri yekuti aise research yako akusungwara pako it's a gift. It's a gift. Ndakaterera pamaitara na Boscott. Achitayo zvimwe zvacho unongoberekwa nazvo. That's true. There are things that not try kupa vanhu formulas, zvinosirima formulas. Unofane kutsanya mukafika zvimwe formulas dzishande. There are things you are given by grace. Yes. Kune uchenjeri uno genius ungori mumunhu just by grace. But munhu iye akada kuwadza vanhu anokuti the 6 steps how to make it. 4 steps munofira mugoma. So there is wisdom from above, godly given. Zvisina basa kuti wakafunda ere wakangwara ere unana, it's godly given. So there are times you pray and by God's grace mwari anokwanira nyasha. Wisdom unodziwana. Wisdom ta Solomon akatonga nyaya isingatongeke because munhu anga aripoti ndabirwa mwana ndakarara. Wazviona sei? Because kana wakatorara ufane kuripota. Because kana zvaitika wakarara kurara kushaona. Yavisingatongeke. But chakamugona kutonga nyaya iyoyo. God gave him wisdom. So godly given in above all my laws and natural. So pane dore kuti you learn from others. And you learn from experience. Experience here is a great teacher. Solomon abadababadele. Chakaitika mati chimfundisi. Vakadzi vakabirana vana vakarara usiku. Uyu ndokuno reporta kuti mambo wangu ndakarara nabirwa mwana. Wazvona sei wakarara? Haitongeki. But makuti ari natural vanoti toda eyewitness. Akaona zvichiitika. Wakazvionera kuti aiwa bana ndakarara mwana akabiwa. Inoti nzayo yapera uri kunyeka. Because I want to show you. But chakamupa kuti aiwa indodhila nayo. He had wisdom from above. So my issues are above natural intelligence. Joseph akaenda mujeri asina mhosva nokuti nyaya yake yanga ine evidence. So which means with wisdom
kune dzimwe evidence dziri fake but dziri kuclass evidence. So wisdom inodiwa mulife nokuti tine zvinhu zvatajaja wrongly because we lack wisdom. So kune wisdom yekuti you partake from others. Vanayo pakudzidza kubva kwavari, you open a door to learn from others. Kune wisdom yekuti you learn from other people's failures. Haungoseka kana munhu akundikana, get a lesson. Aida kuedza kuachieve sei akundikana. Wapedza kuseka kuti pandadzidza azviitwe. Because pane kuti wapedza kuseka munhu you repeat the mistake yake. Because wakakanganwa kudzidza, wakaona nguva yekuseka. Evangelist, more often than not, you get to hear people saying that you need to have wisdom to know that the knock on the door, it is God who is knocking on your heart. Yes. How do I know that you know ndimwari ari kugogodza pamoyo pangu? Kuopareta kunoita Mwari manje handigoni kukupontena mubox, but I'll give you a hint yemanzisiro andinoita. Mwari vanotaura nemunhu palevel yemunhu. Level yako spiritually inoita kuti Mwari vakataura uzvinzwe. Kana uri lower vanotaura in a way inoita sekunge iri natural. Kunge iri natural. Mwari vachishedza Moses gwenzi rakapfuta. Vachishedza Aaron hapana kana chakambobvira, hapana kana sign. Saka hakuna formula kuti God knocks this way, God speaks this way. He can use any way. But achiziva kuti I can reach to you and uchagona kundinzwa in this level. Saka Mwari ane nzira dzakawanda. So but iyo chavakanakira mweya wavo uri mauri unokuconvince kuti this is God talking. Uyu ndimwari ari kutaura. Uyu ndimwari ari kugogodza. Ini the way andai minister pandaenda ku street tu. Ndaigona ndikakwira mukombi ndainzwa vachitaura nyaya kubheki. Ndaitozonzwa in my spirit unzwa nyaya kutaurwa. I want to minister concerning this story. I build that sermon. That's why I want to do some jokes. I relate nezvinoitika day to day life. It over a sermon. Like one day mfana wanga idza kuvhura drink padoka mfana akauka divine. Kaitadza kuvhura because patinovhurira drink pamusoro. Saka ane right yekunwa drink mwana wepo but haana height. So ndaedza kutaura kuti mu life kune zvinhu zvaune ma rights nazvo. But because you don't want to respect those who are tall, you never achieve. Kuti iwe une kodzero kuti zvinhu zvinofana kuita mu life mako, but haudi kusubmita kune vamwe vakati rebei. Like shoko panoti gogodza unozarurirwa. That's a statement of discipline. Arina kunzi pwanya do. Pane panoda breakthrough, pane panoda ginya, pane panoda respect vari mukati. Wongonoka kuso. So in life, my principles, but unoadzidza pa zvinhu zvinoitika day to day life. Zvaunosangana nazvo zvichiitika uchingoona so. Mauri in spirit now, because we are wired as a minister, you pick to nitoto. Story chai ordinary. That's the preaching of Jesus. No style yake. There was a farmer, there was a sower, there was a what. Unozona kuti I'm so gonna paridza kuti mufana kuroba muchinji pa. Jesu wacho paaitorova, airova zvekumunda. Mukushi wembeu. Unozona pana tukurerwa agirika uchana tsano. Tsano akaudana. Todzidipo witi toidimbe toidishiri todzidii. But ari kuziva level yemunhu waari kutaura naye. Yes. Kuti akanzwa zvekumunda ndinoapo greater. Because what is a parable? It's a earthly story with a heavenly meaning. Because munhu ari on earth, zvokudenga iministry. Saka hautange neministry, unotanga nezvaanounderstanda kuti uende kuministry. Saka mete grade 1 inonzi 4 sweets plus 4 sweets. Haisi nyaya yemasweets. Inyaya kuti tsana wanda masweets. Saka kutangira kuma interest. Masweets awo. Tozoenda kumedzi. Tikati 4 plus 1 odona. Andona. But ukaisa masweets anodependa masweets ake. Saka ndo zvazviri mu life. Understand the level of the one you are talking to. That's wisdom. Why? Unoita kuti agone kunzwa, agone kubatsirika, agone kushanda naye zvakanaka. Yeah, we would have wanted to spend the whole day talking about wisdom. And I was already getting into another spirit, but time is not permitting for us to continue. But be that as it may, saka wisdom munhu unofana kugara uchiziva kuti wisdom yapo kana taipo. Yes, and always pray for God to give you wisdom. Because in every area of life you need wisdom. Saka muchishona ndokungwarire wisdom kana kuti uchenjeri, want to change it. Yes. Yeah. Yes. Ungwara is just being intelligent. But uchenjeri, it's something deeper. Uchenjeri unodarika kungwara. Yeah, but that wisdom is right application of knowledge. Knowledge wanayo, but we apply in a right manner, in a right way, in the right time. That's wisdom. Unaita zvinhu zvakanaka panguva isina kunaka. Zvikakunyima good results. Munhu akakumbira apple akamira mutoilet akona nepawindo. Auti nomuti tangu wabuda. That's wisdom. Because unoda chikafu but area would eat. So there are places kuti vanhu vari kutsvaka zvinhu zvakanaka but vari mu wrong place. Yeah. So you need wisdom. Zvandikuita ndizve. Mapfekero angu anobuda here. Panopamba kuti haudi kutsurwa.
wisdom can be chinhu chinokutsura wega kuti haatsi anodressing aibuda gospel hazvibudiri iyi ndeyekubereki kwete unotoda patange paparidzwa bapfekere nyumba aiwa wisdom inofanira kunge ichiminista Kupfeka zvakadai. zvakadai. Well said, Evangelist Trymore Muparinga. Thank you so much for the wise words to motivate us and to make us recover spiritually out of a weekend that was full of activities. We appreciate once again. I want to pray to God to give me more wisdom. Amen. In everything. Pane pamwe pasikade kurwa tina zvawanzwa. Yeah. Paunofunga kuti panofanira kusenza kinyanza. Yeah, that's when you kunyarara. get that wisdom. Yakusenza. Shumba mazvese. Hapana shumba. Pana why. Panda why. Thank you so much once again. We'll be Thank back you for again this. on Monday next week. We appreciate Evangelist Trymore Muparinga with that word on wisdom. Up next, the Capital Crunch.